Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi mure Zimbabwe takwigirai nyaya ya buditswa ni Harare nyaya ya Sengezo Tshabangu, the Matabeleland North Province Senator Sengezo Tshabangu appointwa as the leader of the opposition in parliament. Ro yo ya ikabuda ichitoro na Joe Charamba achara yachiti that's the Raaida Kupa Chamisa after my elections hanza akairamba muri Zimbabwe. That's the deal rangaka offer Nelson Chamisa kuti mshire mukunge CCC ya kundwa my elections aizo assume this role funga kaba kudara achi offer this role na president Mnangagwa achiramba akambobuda during one of his rallies achitara iye achiri they tried everything kuti vauraye CCC since vakama approach achida kumpa bodyguards nema farms nekumpa this role leader of the opposition in parliament kuti awani kwachi destroy the opposition since asakaramba Nelson Chamisa akataura kuti no, he will stand with the people and achaita zido zvevanhu. So msa 29 May pakaitwa an official announcement an advocate Jacob Mudenda, the speaker of the National Assembly, during a session parliament yakaitwa vaShabangu vaka-announced as the official leader of the opposition in parliament muri Zimbabwe. Funga muna October 2023 vaShabangu vakazvideclare as the interim secretary general of the Citizens Coalition for Change muri Zimbabwe political party iyo yaitungamirirwa naNelson Chamisa. vaShabangu vakasenda letters to both the speaker of the parliament and the minister of the local government vachitaura ivo vachiti several CCC members of parliament and councillors they were no longer affiliated to the party. This action yakakonzeresa conflicts trigger even a series of legal battles muri Zimbabwe. So now zokushamisa kuti Tshabangu arikuramba achipiwa this permission yekuita zvese izvi the judiciary system. Why? Now he is now the leader of the opposition in parliament. Nyaya yakanetsa nofunga Wende Charlton Wende yakabuda achiklasha na Mudenda chara yachiti hapana a meeting yakamboitwa neCCC ichiappointa Sengezo Tshabangu as the leader of the opposition in parliament. Asi zvakaramba hazvina kushanda muri Zimbabwe, zvakonzeresa kuti vanhu vashamisike kuti chii ari kurana kupi simba rekuti Tshabangu ari kurana kupi simba rekuvangu achiita zvaari kuita mubato reCCC uyezve maleaders eCCC ari kuti chiini zviri kuitika. So as the leader of the opposition Senator Tshabangu vacha-acta as the main contact between the government and the opposition. My duties avo extend the formation of the portfolio committees and the appointments of the chairpersons vachanga represent the opposition in key international organizations. Zvakare responsibilities aShabangu include representation prominent international bodies anosanganisira the Pan-African Parliament PAP, the Southern African Development Community Parliamentary Forum, SADC Parliamentary Forum, the International Parliamentary Union IPU, the African, Caribbean and Pacific European Union. Ndoma bodies avachange vachirepresenta muri Zimbabwe. In addition vaShabangu vaka-appointwa zvakare to the Parliament Standing Rules and Order Committee, the apex decision-making body within the legislative framework muri Zimbabwe. His involvement in the International Parliamentary Union ichawanikwa ichiwedzera his significant influence on the global parliamentary stage muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoiona sei muri Zimbabwe zviri kunzi the appointment yaShabangu iri kuonekwa as a strategic move in the political arena. Appointment yaShabangu as the leader of the opposition in parliament yashamisa vazhinji, including the leader of CCC
wa Professor Hoshmi Ncube zviri kunzi mushure mekunge vanzwa news idzi havana kumira vabvambanya kukola for an emergency meeting muri Zimbabwe ne standing committee ndofunga zim live yabuda pa exendo yavo vachitaura vachiti CCC led by Professor Hoshmi Ncube calls emergency meeting of its standing committee tonight after self-declared interim Secretary General Mnangagwa Tshabangu write to the Speaker of Parliament announcing himself as the leader of the opposition in Parliament. Nwanya yashamisa vanhu vazhinji kuti Tshabangu ari kuwana kupi simba iri. Ndonyaya tataurirai nzvara nhasi tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.